Sikana vedu we makorokoto kanti kungona kani ma status nema profile mwana arorwa sikana ndiani ko aiti nyerera dzirorwe iwe amai kanjani mwari uyu urumita surprise kitchen party amai mwana nandi naka gorerino aiva vanotona andikuzviona ukuzviona manje waoda kuti jamba manje andikuzviona kuti waoda kuti jamba ka marota chini pati ku UK kwenyu koko chinditira visa kashando zongotenga ndega tikiti ehe zvinai ungade kushayasa hwira mukuru pamabiko akadai so don't worry your secret is safe with me hakana ndozviendla iwo nini sasahwira kachindisiya kandite ndito catering unondiziya ndoda zveclass ndoda zvinhuka kwaniko iwo woita zvimwe kandokubatsira kasi kana ndokuwirirana kwacho here vedu we aiwa kapane inonzi CK2 catering iri paUK vanetsa vanobika zvekuti ndoka vakabika pagraduation nemusikana anozvida nechipfuwa zvekuti anondisembura zvekuti vakabika pamuchato waba munini panga pakazara chikafu ko ya vanobika don't worry even pamuchato ndo vachatiitira amai mwana don't worry ora tiripo bye-bye. Hey, wow. That was a surprise. I was going to attack. I was going to attack. Rumbi, I was going to attack. It was a surprise. Kitchen party. Saka yo hana hana. Muswa 15. Muswa surprise. Uno nyingo nyipera ushamsika. Ndapota. Iwe. Don't worry. Ndukuzi enda shisi. CK2 catering irikubika even pamuchato irikubika futi pakitchen party pako vanobika ndozviziya kuti unovada ndozviziya ndosaka ndandi kunyeurira. See you girl, congratulations my baby. Iribo bye bye right nai ndosururuvisa mwana wavanhu neana surprise kuti asiyi kwacho munhu ngaaudzwe.